Numa. Iteveridze. Kana kuti pere pachirungu device. Vice. Oh, vice Sabhuku. Oh, saka ava ndi vice Sabhuku. Makuseni Sabhuku vambouya vakambo offloada. Iko zvino vice Sabhuku. Ewo mira Jesu padonga vice Sabhuku zvoda kuti tizazvo. Yes, amana izvozvizvi. Muona manje panapa pane mubhadha. Zvasvitika vanhu vari kumesha. Saka apapa iri igomba iri. Nerimwe gomba rari richifanira kunge riri apapo. Asi zvachiitika ndezvokuti vanhu vangachanira kuti mota inozopinda sei. Tatotora paiswa chii mota. Paiswa mota tikati tomesha. Saka madzimai aya chii vari kuda kugadzira stara yavo vada kugadzira. Yejaho. Inonzi Mai Muchaneta. Muzi. Vada kugadzira muzi. Vada kugadzira jiraho. Vada kugadzira chii? Jiraho. Vada kugadzira chii? Jiraho. Handei. Matanda. Handiti. Saka mene kuzoda kudidi papapa. Chinta takadai. Vachiuya nekuno. Saka apa vakutocheka zvatera kuti dambura. Right. Saka vanhu ndo vakatema rimwe zimuti futi. Mai yekera vava vakatema munhu wakasimba mhanu. Havatombodi saka apa vachapuruna kuti vati pasare pakati hwe. Pakanyatso kuchena zvisazara zvakakanganisa setup. Mateo. Saka. Ma? Wana tisiri. Wana unonzi muchimonde. Uyu. Amonda uyeji chacha. Ndo yeji unokura kusvika palevel iyi. Ingoje. Oh. Saka. Uyu yese I think zvichatemwa zvese izvi. Kunyanya iri ndofunga dai zvaita raimbodonha nhasi. Zvakanyanya kuuya mukati. 2 seconds. Saka ndofamba. 2 seconds. Iro rinongera kuvhunikira nechepapira kwaya kuyadhira. Aya kanyanya kuuya nderiri kuti. Iri dzakaya dzese ndonga nechekuyadhinga dzofanira kungodonha. Patiri baipo maemera lo. Iyo uyu. Majara basa. Vanhu. Zveshuwa ati munosaka ndeuta. Buda mukaka kuti zvokusei. Mukaka unorwadzisa maziso. Musona zvane shepi. Vakasa kuti ese anga akaita sekuya pfumba kaka. Kugara akatongobva kwakatonaka. Zvacho waonekwa kuti uri kuindiki. Saka kureva kuti iri racho iri handiti iri zidzigara rapo kuri kangobva iri. Iri mhande rese. Handiti. Toda demo neiri handisi kunyatsorifarira iri. Kana maguma iroro. Samabva kuguma iroro. Rinoshatisa panhu. Iri ravaguma iroro. Rinoita kuti lese munhu asaiona kuti chichiitika saka tichapuruna kwese kuti azoonwa kuti papamba. Handichiona zvishepereke bhozi hapangoenda mudenga achingoenda nedirection isiyo. Saka ndioona kuti apa bhurovai futi apapo iro bazi iroro ngatodi akazvanyoenda mudenga nyasoona kuti setup yake ikubuda sei. Zvakuti hazvisheti manje.
Kana ngone miwa muchariki kuti munhu uri muheji. Moziva? Munhu anouya kuvandira muheji. Iwo chingoti toga. Izvo hamusisiri moga. Mawanda. Sapakati vanoona zvekuitika. Mamwe acho notozonikudawo time kuda kungozozwa kuti zvingopuruna uchitero. Vana vachiedza chavapo. Musha utani kuchena kasikana. 2 seconds. Musha utani kuchena. Utani. Ndonga kutozotika pakata time kutongopuruna osa yakadai. Ongosara ari straight zvavaita kushepa kudai. Oye papaoneka diti kuti pabve yakangodai mazibazi osaya. Kosara miti yakangoitawo straight zvakanaka. Kuti kwatizobvisa edu heji hatibvisi muti wenyu mai hatibvisi mazviwisa. Ai hopo musi kutsamwa tichibvisa. Iro. Oh moda garden. Iro. Aiwa zvese zvinodi zvakangonaka. Zvichakweva chimuchivharawo. Papana kunaka pakalero. Munoita sei? Mune muchita sei? Oh kutsa mbudzi. Oh. Zvakanaka wani. Right, hatitenderere tichinda nekoko. Tida kuinda nepapapo tinoona kuti tata papa minisi mangani. Tambochitawo. Ikelaka. Ngavire ine beba. Saka papa vavativigira jecha. Nemadhongi avo nengoro. Mire. Chimbotaurayi 1 second. Chimbotaurayiwo yekutaura muri kwemadhongi enyu. Yega ndikutore inini. Samba papa. Fara kugadziswa mushawo yama yedu. Saka ndisi tichabatsira kusvika zvaita. Saka inini sene muzviya ndinomboita ndichiposhe. Masango James. Va James ndimi kuchiya dalile mchizana. Munhuma. Iteveridze. Kana kuti pere pachirungu device. Vice Sabhuku. Saka ava ndi Vice Sabhuku. Makuseni Sabhuku vambouya vakambo offloada. Iko zvino Vice Sabhuku. Mira Jesu madhongi Vice Sabhuku zvoda kuti tizazvo. Madhiriki. Nevana vari kuzvoti muvaona here Vice Sabhuku. Vari kushanda kwete zvokuseka. Kashema varipo vakatarisari. Tinofara singamboiti. Aiwa tozvitenda kuti rudo rwakadero uyai mutende Mai Muchaneta zvapera. Uyai apa. Chitendai chimbotendai Vice Sabhuku. Tendai tu. Vanobereka baba vangu. Mwana wangu muzukuru. Agare pakachena zvokwadi. Vana vangu. Saka impambo. Saka papa mauyu tatotenda vari kuzotitemera matanda awo ejirawo vachitawo. Saka ngona kuti ana mai zama kuda kuti vaite jirawo ravo. Saka aiwa kule vati ndinokutemerai mangwana chaiwo uti zhu. Ose kusvika jirawo rapera because onda sora nepavanobva zvokwadi tiri vanhema. Vozouya zvotanga kutema matanda acho hazvaizabuda. Vozorisunga jirawo rachoni. Asi tinotenda. Dise izvo waticheka zve tabaikana. Tiri kubuda tose hedu. Iwe unonzani? Vengai ani? Vengai uri chii chamai ava? Mai. Mwana wavo. Uri wenhambani? Number 3. Saka kunoti kunotanga ani koyani? Mai Muchaneta. Kwa chengetai. Kwa ni Vengi. Vemakore mangani? 14. Zvakanaka. Waidza kusekererwa kusekererwa. Chimbosimere idei. Icho. Asi zvajesere henzi. Maenzo unawo. Unomasana nonzi maenzo. Handsome boy. Uchatinetsa iwe. Ora tinotenda. Right. Kule tobatana mangwana. Hasa kuti zvichina zvedu zvokwana here mangwana kwaturi.
handiti because material imwe amene kana mainzwa yatouya hobo ikuti ndofunga tsangomisa zvitina nejecha ndizvo alright maita basa alright chibvapo unokuwadza